Nechashubira kuti pamberi vanhukadzi, pamberi nekupa madzimai mari, right? Tizusatore uchitona nenitizi. Tizunoziza zvadota. Tinokurova. Ndokurova. Ndikutokutaura tizo. Mira, andikari ndinokurova. Wakabva pano uchitaura kuti ndikuya kuzokupai mama unombondipa. Pamberi nekupa. Kana mchiti pasi nazvo imsatu. Isa $20 ndozvati 10 iri kuenda uchikwereti 10 ndeyangu. Ukupai 20. Kweyo uri kuivigire. Ayo iya yangu kana na mare muri. Ah, wona. Pamberi tsotsi. $10 ndakupa. Ari mari $10. Iri chikwereti kutora na pamberi awanda sikuchiziva, but it's fine. Ndavapa $10 ish. Sezvo vataura zvichikwereti. Ne $10 imwe pamusoro. Yamunoita zvamunoita. Yamunoita. Papa penda mari magetsi zvakaboitika goreri. Magetsi ari kurira tizi nokuhora. Magetsi ari kurira. Papa penda mari $10 yemagetsi. $10 yechikwereti. $10 yemuriwo. $20. Ah, utaura chicho. From $10 to 30.